So maititi nemwana wavo Bruno vari kuseka Olinda nenyaya yake yemarriage nema naStana iyi. So she posted my laughing emojis and commented, how is my laughter? Is it decent because my husband doesn't like nonsense? And then paposta Stana post yake yekuti it was AI. She also went and commented kuti shame. Ndo zvakataura maititi. This time around maititi vari kufara cause it's not her turn. Ndo vanga vanzwa nekungotaurwa nenyaya yekunzi marriage dzenyu nemanhema dzamaititi marelationship avo. But this time around it's the other way round. Maititi is actually on the other side. Ndo vari kutoseka vanhu. Bruno also commented panapa, hanzi ipaika munhu mwana wake unogoti she's not safe with you kudiko ndewako here. Mwana iye hautorina love nayewo iwewe wacho. Ndi Bruno ari kutaura kudai. So ende vari kuita party because Bruno 2 days ago ndiye akatonzi naOlinda ndikuda furniture, musandiudze musategeka blast kaikai kuti kanoita furniture yakanaka asi kuda nomutega. So this is actually party kumba kwamaititi nemwana wavo vari kunyatsoita party naBruno kuti what is this, what a shame, marriage yaOlinda yacho iyoyo hanzi it's a shame. Ndozvavari kutaura maititi panapa. I don't know what you guys think, but I feel like maititi this time around regai vaseke havo vari kunyatsoziva zvavo kuti vakagoisa bhora ravo. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Vasara subscriber, please make sure that you are subscribed and see you in my next video.